Kubush Party nezuru. My wee, ende So, paitambiwa manje. handi tinotamba hide and seek nechisheru panze. Tanya, usikona ndiripa fone. Kaza nitambe tuma game tu wano adiki. Eh, Wangu ati yeah. chimda. Ndinotamba izvozvi. Ko ini ndakazotoona Enzo achibuda ka achivato mhanya kwotosimudza mafenzi chamani. Ugwite. Kutani urucheme. Ngei mwana ari kuchema. Ndakuaudza mama kuti wandirova. Amena, koda kwaudza. Nanonibhuroi. Alright, kwa zvandei tinotamba. Tanya ari kuchemerei muno iwe solo bookless bokororo. Hapana mama, ndangodoi na hangu. Oh, okay. Ah, alright.